Mapurisa Aburitsa Mazita Evafi 42 mutsaona yebhazi reDNC paN1 kuLimpopo. Vakawirwa nenjodzi iyi vanosanganisira zvizvarwa zveZimbabwe nezvizvarwa zveMalawi nevana vanomwe pakati pevakafa. Kuferefeta kunonongedzera kuneta kwemutyairi. Nyaradzo kumhuri dzashayikirwa. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulikewo vhidhiyo rino, zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Update pane tsaona inotyisa yebhazi reDNC paN1 muLimpopo iyo yakaitika nezuro masikati. Namba yevakafa yakwira kusvika pa42 kusanganisira vana vanomwe. Mapurisa pari zvino aburitsa mazita Evafi avo vanga vari zvizvarwa zveZimbabwe pamwe nevamwe vekuMalawi vari pakati pavo. Vose vaibva kuPort Elizabeth vachienda kuHarare. Tinonyaradza zvikuru mhuri dzavo nevadikanwi panguva yakaoma iyi. Around 38 injured passengers are still in hospital, with some in critical condition, and medical teams along with forensic experts are working hard at the scene. It's so sad to think about what these families are going through. Investigators vari kutarisa chikonzero nezviratidzo zvekutanga zvinoratidza kuneta kwemutyairi sezvo pasina dzimwe mota dzanga dzirimo uye bhazi rakangoluza control pagomo risati rakudubuka. Dambudziko iri rinoratidza kuipa kwekufamba nemabhazi munzendo refu long distance.